Diana, hoza Friday, hoza weekend, hoza mpela viki. Baba Isabel, nyuza igejo. Icho kwa demu ya Zimbabwe ndiri mwendiri mkadimu kufamba mkadimu kufafazane kutudzura muri ya Zimbabwe. Takadzipakatazane kabataza ndiri nazo. Munhu achibva atengera doro na bhuru wake. Atengera doro na bhuru wake kamutengera doro achibva manya kumba. Right. Kwemurume uyu. Uyu pakasara achiba doro. Uyu ndokuenda kumba kune mukadzi wake. Aenda kumba kune mukadzi wake. Amenoka kwenyera munhu zvikanzi ewe. Doro hongu uri kumba zvako bati pane zvatoziva isusu. Enda kumba kwako. Enda kumba. Ndobva enda kumba. Right. Amai kumagunda chake is too fast because kwakuri kumhanya. Ndobva enda kumba. Aenda kumba chinosanga nemuchina ngari mumba chibuda mumba chaka kumhasira chidzingirira. Chikomba kusvika pakukwara. Chikomba chakabatwa mukoma KB. Ndokusvika paipe mangwana chechi vataurirana. Zviri kurwadza vanhu zvinhu zvakazoitika pakutaurirana. Pamusoro pekubata munhu shoko danga ari mumbane mukadzi wangu. Sikanziso hama dzemunhu aziri kuswika dasi kudzisa kuti zvakamomira sei. Sikanzi ini ndoda $10. Nedoro. Murume akatengerwa doro na sawira wake akasara ari kubawa. Sawira akamutengera doro achibva enda nerwese akaenda kumba kwake. Paakasvika kumba pane zvaakaona here sawira wakachita nemudzimai wake. Akatosvika murume akatobuda mumba akadzingirirana. Vadzingirira kudaro. Munhu akatokuwara bhataka muziva. Mangwana nyaya yakutaura nechibva gara pasi. Zvikanzi ine shamari yangu handino zvinhu zvakawanda. Chandiri kudai $10. Yedoro. Nedoro. Saka sawira achibva bvisere mari yacho. Ndobva piwa izvozvo. Saka hama dzemurume akatorerwa kamudzimai nasawira dziri kuti kudini? Ndo dziri kutaura kuti ngaangotaura kuti ndozvo anoshandisa mukadzi wake. Right. Kwete kusira chiunganidzana kuti ndazobata munhu ndazobhadharwa. Shuwa munhu ungabhadharwa mari yedhiringi yokubata mukadzi wako nedoro. Rinondora beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yeah, Emmanuel, varoi havana piro mumba. Iwe. Right, regai katinzwe mashoko ari kubva iko ku Aroni Boarding Secondary School iri kunyaka pupu tichipedza then tobva tapinda kamuchirongwa nevasawira vedu ve-DMR Earth Moving Training Specialist. Aroni Boarding Secondary School iri kuti dzidzo yemandorokwati ndiwo musimboti wekeshera nenyika yeZimbabwe. Baba Isabel, nyudza igejo, Zimbabwe yamirira. Icho kwa demu ya Zimbabwe tadai kuipinda muchirongwa poshongora segment part 1 ndiri mukati mekutaura zviri kuitika matima navo senyika ino. Ndinoziva kuti muri yeZimbabwe mungave muri kubinga, mungave muri kuplumtree, mungave kunyama ndlovu, mungave gwanda chire dzine gweri makada chimutikana kugogwe kwa mutare makomoyo. Asi muri yeZimbabwe munenge makabada chimuti muri kati kufamba nacho chikonzero ndiwo nhefenyuro inoteererwa nedzimwe nhefenyuro. Paka Harare. Chaku Harare chiri kuti kudini? Icho kwa demu yeZimbabwe ndapindira mukati menzimbo yandinoshevedzera guta reHarare kuti Harare CBD. Right. Mukati meguta hombe renyika ino. Muri yeZimbabwe ndange ndirimo. Ndinokumbira muri yeZimbabwe vanenge ndinavo vasvika mukati menzimbo iyi vamwe vangachienda kumabasa vachimira kuti vakwanise kuenda kumabasa mushure mekunge pashopu pakamira vanhu vakawanda vakaungana ende mukati meguta reHarare muri yeZimbabwe iguta hombe rine mashopu ekuti muchibva padhoo rimwe munoenda padhoo rimwe hatitokwanisi nguva yekuti vanhu vaungane chikonzero vanhu vakatoungana vanenge vatovhara mimwe mikova kana kuti mamwe madhozi emamwe mashopusi nokuti mashopu akabatana ende hapana nzvimbo inotendera kuungana vanhu chikonzero vanhu vari kungodiwa ndevebasa chete. Ndizvozvo zvaitika muri yeZimbabwe pane murandakadzi anove ndiye musikana wandinoshevedzera kuti akangova mu23 years nichimubvunza ari mu23 years kuti anotaura kuti ane mwana 1 akawana basa. Murandakadzi uyu awana basa akaita zvekutsegerwa basa iri nemumwe mukadzi aniwo mucross border naye akamboitawo mucross border zvakare vari mukati mekufamba akatorerwa staff yake mushure mekuti vakanga vatenga zvisiri pamutemo payakanyura staff iyi ndobvanzi aiwa shireka kuramba uchienda uko chigara pasi zvakare utsvage rimwe basa ugounganidza mari tigokudzidzisa kuti zvinofambiswa sei. Ndopa akasanganiswa nemurandakadzi anove ane shopu airi mukati meguta reHarare. shopu iyi inotengesa zvekuzora zvemadzimai zvoti zvemafuta zvemucheno yevakadzi. Okay. Zvadaro mukoma KB mukadzi uyu ranga ratori gogodera kana risingakanganisi apinda mu7 months ari mukati mekushanda mukati meshopu iyi. Ende iye pachake zvebusiness anozvigona asi kuti akakanganiswa nekuti paakaenda kunohodha zvinhu zvake akasanganisa nezvimwe zvisina kutengwa nenzira yakawanda ari pakanaka pabhodha ndokubva atorerwa ndokubva anyura. So apa munhu anga achitovaka imwe mari ari pane rimwe basa anotaura iye achiti wonai chigumo ichi munhu anga achitaura asinganyari kachigumo kandakabvisa aka ndaifanira kunge ndisiri ndoga ndisina kagumwe aka mushure mekunge bosi wangu aya neni ari mukati mekutaura neni achiri shabari mukufamba mune zvakawanda anoti anokandiudza kuti nini wona murandakadzi iwe tiri vezera rimwe chete kunyange uchishandira inini asi kutsvaga kwakangofanana
ndine kwandakaenda kune mwe mukadzi ane mari iri kutyisa ane mari yakawanda but zvakaita hapana chinoshamisa zvakaipa kuuraya munhu zvakaipa kubata ropa remunhu asi ndikabata ropa rangu inini ndichitsvaga mari yangu zvakaipa here vachitaura nenyaya mwanasikero ndotaura kuti iye ndakazodavira ndichiti izvo kana kuri kuromba uku ndokuromba kwakanaka kukuti hakupedzi hama asi unoshandisa ropa rani rako zvikati ndati ndikuzivise ndine mwana wanzvadzi yangu neimwe friend yangu shamari iko zvinozi ane mashops kana dziri mota anochinjanisa asi akashandisa kachigumwe kake kadiki ropa rakabuda papo nderake kana muchiti chigunwe muri kutaura kuti udini wekuti ndinoziva kuti pane musiyano pakati peminwe nezvigunwe right zvandiri kutaura zvemukoba kepi ndogona kurasika zvekumaoko ndizvo chi ndominwe ndo minwe ndofunga ndofunga right so vanoti takaenda kunyanga patakaenda kunyanga tanga tatowirirana okay zvikanzikana kuri kuti zvaita nenyaya yekuti kwatiri kuenda kana kuchidiwa mari ndini ndine mari iwo hauna mari ndokubva vaenda ikoko vaenda ikoko ngatiite anoti chisina kuziva inini ndechekuti chandaifa ndechekuti mumwe neumwe chigumwe chake chinoshanda pabasa rake ende takavimbisana kuti kwatiri kuenda koko tiri kunogurwa chigumwe patakazobveko takabva takasiyana mushure mekunzi izvo takanzi izvo kana munhu achinge apinda anogona kuita 1 hour achizobuda alright tisati tapinda matakapinda maito zvechigumwe ichi anoti iye ndiende kupi panyaya dzebasa ndofanira ndiende kupi nyaya dzebasa tatononokirwa panapa pavakapinda iwo musikana uyu akupinda vanoti iwo akandiudza kuti inini handichamiri sha uchazotevera alright una makozi manesiro anga achiita ndakumhanya kubasa so bosi vakabva vabuda asi vakabuda vakabhanija chi chipfumo chavo vachiratidza kuti munhu ari kutorwadziwa okay musikana achibva apinda paakapinda musikana uyu akatorawo nguva yakareba zvakare asi kuti nguva yangu yandakatora inini haina kumbofanana neyabosi wangu yangu inini ndasenge yakatonyanyisa kuwanda ndobva ndazobuda ndakazoita zvekutevera ndatevera ndichisvika kubasa bosi wangu akakwanisa kuti hafu yemonth ndisingamuoni pabasa achinzi akasvika achidarikira amene ari kurwara ukama hwavo chichi paitotumirwa vana vavo vachizoti tarisai zvinhu zvakamira sei ndichitaura navo pafoni nekuti basa ndaizigona right zvadaro pakauya bosi ndakazozama kutarisisa bosi vangu vaigara vakabhanija chigumwe asi pane musi wandakazoona kuti ndarara kumba kwavo bosi kana vari kubasa ndipo vanobhanija chigumwe kana vari kumba abhanija chigumwe ende akachiona chigumwe ichocho achiripo saka iko zvino zvindashanda navo bosi mashops kubva ndabvisa chigumwe iko ndozobva tori nemashopu akudarika 5 ende ndakavimbisa inini kuti pane 1 shop yaunokwanisa kuti asi mashopu auchafanira kuwana iwo kana tete mashopu edu unofanira kuwana 3 uchibva pano pandiri so izvi zvimashopu vanoti kwakavhurwa shopu manje manje musi wakavhurwa shopu yechinumber 7 mwanasikana uyu vachibva kunovhura shopu iyoyo naiye akanga ariko kuchisiwa musikana munyowani achidzokera mangwana kubasa akasvika kubasa kuine munhu asi bosi vasipo vachinzi isu takatongoudza kuti mangwana pandirikuya ndinotanga basa panapa musikana agara achisenza imomo achibva kutoona kuti hapana pekushanda ndobva afonera bosi zvikanzi aiwa kana waona kune munhu ndimirire ndiri kuuya bosi avachawanikwi kuti akazoshandirwa rini dheti rakati nezita rake nekwaanobva pobva panyorwa mari yakaita sei yakabhadhara pobva panyorwa chikwereti chakasara ende anotaura kuti ichokwadi mari yazotaura kuti chikwereti chakasara ka handichaizive but akataura kuti kwakasara mari so aiti akachitaura vari foni iri palaudi hama dzake dzichinzwa hama dzake dzichitsvaga nyaya yekuti ichokwadi rezvakataurwa nemwana kana kuti mwana wedu ane zvaakaita ega ari kunyeba ndokubva zvabuda hama dzake varipo 8 varume 4 nevakadzi 4 ndokufonera bosi akati garisangana kubasa right nhasi kwakufamba kusvika kubasa musikana akavhara chigumo chake pandosiyedzwa ndiri mukati mekusvika inini bosi vanga chingoti ndiri kuuya but pazosvika mumwe murume anga achizi ndiye manager wangu okay ndiye wandatumira ipapo ina hachakwanisi kuuya kana mukamubvunza musikana iye aritoziva kuti ndine mazuva akaona ndisingauye nokuda kwezvikonzero basa pamwe chete neurwere zvekumafamilies edu zvikanzi aiwa toda nguva diki chatavinga panapa zvose zvakaitika tiri kuzviziva ndekwamakaine takufonera zvese takuzviziva asi makashandisa mwana wedu imi pachenyu imimi makawirana kuti muchabvisa zvigumo but muri kudzimira chigumo chakakwana saka kurati chigumo chemwana wedu ndochirusha nemashopusi enyu but iye haana mari hamuna shopu yakamakamupa nhasi une muchivhura imwe shopu nhasi mamudzinga basa sei
mashoko ari kubva kuhama dzemusikana musikana zikanzi ndatumira munhu ikoko achagona kupindura zvinenge inini munhu atumirwa uyoyo ari kuti ndimanager ari kuti ndangotumirwa ndinoti hapana noise kana ndese zikanzi ari kuti noise ndiani hapana noise pana hapana noise pana toda munhu toda munhu kusvikira boss vazodzima phone so ndasiya vanhu vakudisi takwenda kupi takwenda kumapurisa tishedzerwe munhu uyu nepolisi ndofunga tikasanganiswa nemaziso edu tinogona kukangasa chi nyaya tikanetsana saka takwenda kumapurisa kana tiende kumapurisa munhu lashe chizone chi nemapurisa but patabva apa phone ya boss yanga isisaiti right musikana paakatanga kushandira mukadzi uyu anga ane mashops mangani no katanga kushandisa mukadzi uyu shop 1 izvozvo ane mashops mangani pakavhurwa shop yechi7 ndio musi wadzingwa basa ende haana kuudzwa kuti basa rapera akangona kubasa kunomwe munhu shopu chiyo sokuti shopu iri muna Cameroon imwe chivhurwa muna Robert Mugabe kuna Robert Mugabe ndiye akatoenda achinovhura nekudzidzisa musikana ariko chipemberera shopu mangwana achidzoka kushopu yake akationa kwene munhu saka iye pawakaenda kunoona godobori uyu akaenda kunodamburwa chigunwe here yakadamburwa chigunwe chipa kadiki kupedzisira ndiko kadamburwa saka izvozvi akatobvisa bandage munona pana chigunwe akachitobvisa handisi kunyara hona izvi ndakabvisa but takawira na bosi wangu ndakataka kutondiudza kuti kana riri ropa rako neniwo ndakatenda handisi kuramba ndakabvuma nekuti ndaizvida asi ndiri kuziva kuti ndindaishandiswa but pandaishandiswa handina chandiri kuwana ende ropa rangu rakachishandiswa mashopu emwe munhu zvandakavimisa zveshe ndezvipi ende takanyorerana pasi akavhura mapepa zvatakanyorerana izvi nabosi vakasainirana maona here mashoko akanyorwa pabepa racho mashoko ataura mukoma kebudika isusu shoko rakataura bobo rakachiverengwa nehanzvadzi yake okay ende rakanyorwa norurimi rwamai takaenda kwasekuru Nhengi vakatonyorwa nezita okay tikaita zvakati ndakanzi panosvika mashopu edu 5 panofanira kuti pabude 1 shopu yangu asi tikaramba tichishanda pandiri ndofanira kuita mashopu 3 kana ndaita mashopu 3 ndobva ndarumurwa andichashanda nemunhu uyu signature ya regai tinzwe muri yeZimbabwe kuti vedare vateerere manyama vanoti kudini kubudikidza nenyaya yemuHarare paka 07 Bowera 07 chiri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe pane mashoko anoda kutaura mukoma KB vanhu vakanetsera mudzimba vanhu vakatambudzika pane zviri kuvanetsa vanoenda kumachechi vachiti kuchechi ndokunoriponesa chikonzero ndokune vanhu vanokansira kusanganisa neshoko raMwari ndizvozvo asi kubhowera pane munhu anozivikanwa ari mwana wesangano ari kungoti kana ari pachechi akasumuka chete kana akagara pasi ari kutungiwa nemombe ari pasowe vanhu kusvika pakundotiza Pullman selector chichiri kuitika mwana wesangano ari kutungwa nemombe pachechi zvokuti vamwe vanhu vari kuzogara ipapo vachitiza pachechi chikonzero ari kutungwa nemombe ari pachechi apa yes ari pasowe apa mombe iri kuoneka here ichimhanya ichiuya kuzomutunga kana kuti ndiye icho kwadi patori umwe mwana akatofungidzwa kuti dzimwe dzenguva anogona kunge afa akuvara ajambwa patsikwa nemombe murume uyu ari pamberi achiparidza ishoko akasvika akatorwa nemombe ende zviri kuitika pamombe dzinomutunga idzi akangodhumwa chete akadonhera pasi haichamutungi haichamutsiki inenge itomutunga zvaitika kaviri pachechi izvezvi kutaura kuno kwatita murume uyu akatonzi izvo Fred yadarika iyi hatichakwanisi kuti tinge chiri pachechi tendere pamwe chete asi iye akazenge akukonana zvakare nevana vesangano achiti izvo ini ndinonamata pano ndiri mwana wesangano pano kutungwa kwandiri kuti hakusi kuti izvo ndinozvida kureva kuti kurwara saka imimi pakereke mukati imimi handifaniri kuya pachechi pano kutungwa nemombe ndichanobatsirwa kopi ndazoita nyaya ndiri mukati mekutsvaga murume uyu kumashure akatomboendeswa kwasabu mushure mekubvunzwa kunzi iye pane mombe iri kushayikwa asi murume ari kunzi iye ane mombe yaakatengesa kune imwe nzvimbo asi mombe yakatourawa ikaisiwa mubhucha asi umbo hwanga uri mukati mekushayikwa asi vachiziva kuti vakadzi kuti murume ndakauraya mombe asi murume achibvunzwa ari kuti endei kwamunoda kana musina umbowo ndinogona kuti kusungisai nini vanetsana kudaro hapana kuita mazuva ndopataka dambudziko vabereki vemwana uyu vari kushemedzera achiti iwewo mwana wedu kana uchiziva pane zvakaitika taura tinogona kubhadhira but murume uyu ari kuramba kubhadhira nekuchechi kwaari kuendeko zvinozve atomiswa kuchechi konzero ari kuti vachitungwa nemombe asi kutaura kwadi kuti panguva ino mukoma KB ari kufungidzira kuti angakuiswa basa zvichienda nekuti matungirwo akaitwa nezuro angasvida kunaka vari pachechi pamasowe nezuro zviri kufungidzirwa kuti murume uyu ari kutungwa nemombe ari pamasowe akaba mombe kumashure kwete kufungidzirwa ari
ari kutungwa nemombe ari pamasowe zviri kufungidzirwa ndezvekuba chikonzero akatombobvunzwa nevaridzi vemombe achidzi takazoti makatengesa mombe ende makatengesera Busherman nhengi asi nenyaya yekuti panga pasina umbowo wakakwana ari kuti mukaramba muchara nimba nyaya idzodzo ndinogona kukusungisai kunyange iye muridzi webhusha ari kushemedzera zvamuri kutaura makazoona kopi ko padani ndiri mombe yachona makaregere kusvika hazvina kumbowo asi avachibva vangoti rega tibvunze mugarisani wedu kuti mombe yari kunzi akatengesa kupi ende angaiona kupi chikonzero iye hana mombe vakabvunza vabereki vakati dzomudaka dzikakwana asi iye akaramba ende achitorafura vanhu vapi apa ndope akatsvagabatsira kaakabatsira asi masvoko vakasiya vataura vachiti kana kuri kuti mombe ndeyangu zvichatika panapa zvichawanika vabereki mukomana waini ndichitaura navo vari kubvuma kuti izvo mwana wedu akavingwa pano nokupomerwa nyaya yekuba mombe saka zvakuitika izvo takutoona sekunonzi izvo zvakubudisa chokwadi asi tikagara naye pasi ari kuramba kutaura nezuro ndo patabira tinzwa kuti zvichafamba sechikonzero nezuro akarwadziswa ende vari kufungidzira kuti ivo vanogona kutendawo kuchipatara nokuti izvo ruoko rwari kwakanganisika asi kuchipatara kwacho zvakare ari kuramba ya muri kunzwa chiri kubva kubhowera 07 pane mhuri yakabirwa kamombe right murume anga achifungidzirwa kuti ane chekuita nekubaka mombe achibva kaaramba then avo kubirwa mombe wakanotsvaga mubatsiri akaita zvaakaita izvozvi murume uya right aifungidzirwa kuti akaba mombe ari kuchechi ari kungosvika achitungwa nemombe akadonha pasi mombe yakutoenda hanzi akatotungwa nezuro zvokutoti akatokuvara karuoko chiri kubva pabhowera 07 ende pakasvika mubatsiri mukoma zvakaonekwa nevanhu vakawanda mukomana uyu ari kunzizwa akatosvika zvakare ndingangoti asi mukomana chikonzi atori murume ane mwana 1 nemukadzi wake ende mukadzi akazvitakura anonzi iye akatosvika kumubatsiri uyu achiti masvika panapa ndodawo kubatsirwa chikonzero ndine munyama sireki ndinogara ndichipomerwa zvinhu zvakawanda wanda izvo zvipano papapa muri kubatsira panapa ndinotopomerwa nyaya kunzi ndikaba chi ndikaba mombe achitara nomubatsiri iye nhasi ndiosakuitika so tabirira kunzwa kuti kubatsirwa kwakaitwa ndiye akaba mombe kana chii chakaitika zvikuitika kubhowera hama dzemukomana uyu adzisati here dzatsvaga mubatsiri kuti dzinzwe kuti angabatsirike sei mwana ari kutungwa nemombe ari kuramba kwamukomana ari kuramba kutaura vanobatsirika sei Bhowera 07 rega tinzwe vedare kuti vanoti kudini nokuti nyaya dzokubiwa kwemombe dzanetsa munyika yeZimbabwe kanyemba kutaura chokwadi mubatsiri uyo wekunyanga itsotsi ari kungoda kaZRP ndiyo inozopedzerana kanaye amai vebhegi rekiti avo zvaiwana ngwarati mutsadhiza chigwededza kamukoma Bhaureni panherera pabhora mudhara wangu musariri famo birida muri yekwabenura vaera wesa muZimbabwe hanzi nevakwamapirwe vose ndiri ziroka 1 kubva kuna kumene ndinonzi hita nyakarenga baba ropa ndiri muno muCBD mudhorobha reHarare nthawe zikudiyana 26 minutes past 11 munoti kudini noicho chokubhowera pamwe chete kane update yekumbare amai vaya vanga vane chisagabhegi changa chine kiti zviri kunzi kiti iya yafa iwo amai vanenge vatowe nedambudziko rokurasa njere right chifi wangu uyo ngavatovadzinge mudunhu vanhu ivavo ndinonzi tanyaradzwa mazumba panyanga nyakomba hanzi chifi dai vatodzinga mubatsiri uyo right munzvimbo yaari kugara iyoyo achibira vanhu baba Isabel yesh ya rega tinzwa kuti chakamira sei KB naBozho dai mbavha dzaigona kudzidza hapana aizoba futi nokutya kiti kana kutungwa nemombe uri pakereke ndimutsoka muri yekwa mukucha yese netimu chimuti rese ndini zvangu musondosi tinei makumucha mukombi takananga White House from CBD tinotenda ndimuresera waka driver na conductor mamuka seiko ndokugona ikoko kubata chimuti muri kamu muchovha kuitira kuti aigara mwana waye achisangana naamai vastepmother patisina kutozvinzwisa kuti mai vastepmother vaigarawo here pamwana wavo pamukoshani wababa vake kana kuti vaipota vachisangana okay but stepmother vaigara mai vastepmother vanove mbuya vaigara vakaudza muzukuru mwanasikana wayo kuti ndikuona wana nayo yako iyoyo usingaroori zvakanaka kana kuti utadza kuroorwa but aisaziva kuti zviri kureva chikonzero mwana mudi ari muno muHarare dambudziko nderekuti
paigara na stepmother. Yes. Aisangana na gogo amai va stepmother. Amai va stepmother. Ndiwo vaimuudza kuti iwewe yes uchaita problemu mukurorwa kwako. Pakarorwa hana kutora nguva murume achibva shaika nematambudziko achibva adzoka pamba mukutsvaga vekufara navo. Wese wasangana naye aite 3 days anongonzwa kuti kwanza angoti musoro nengati mudaiso. Vamwe vacho vari kutaura 18 ava ndo vaanoziva vakatamba navo zvokuti vakangoenda. Ari kuti nhamba yangu inogona kudarika ipapo asi nhamba yandiri kuziva izvezvi ine vanhu vapinda pasi nekuda kwangu 18. Saka mushure mokuona kuti ane dambudziko pari akasangana nemurume iye ari kufa, iye pane here zvaakamboita? Ane zvaari kuzama pakuchiri nokutarana kuti audze baba vake zviri kunetsa because munhu waari kuona nekurota ndaamai vamai vemukadzi wababa vake vake mai havachisiko apa, right? So ari kuti ndiudze baba inini ndogona kugenda kutokanganisa imba yaamai vangu yababa vangu nemukadzi wavo. Yes. Saka inini pachangu ndiri kuzama kada pane vanhu vanogona kundibatsirei. Ndiri mukadzi akanaka sikasoreki ende ndikadarika nepane varume vachona vanotoda kutonzwa kuti vanotondida ende inini kana zvandibata ndiri kuda murume ndinotonzoda murume ndotozva kuti utori mweya wekutouraya vanhu nekuti kana ndida kutoda murume ndoda ende varume kana ndadaka pavari havarege kutaura neni. Makamuona here mudzimai uyu? Baba pati mukadzi muchitaura nemhuri yeZimbabwe akaita sei? Right. Mukadzi wandingataura kuti inini andimuisi pavakadzi vekuti mudhafu kana kuti mutete. Right. Ari pakati nepakati. Ari mutsvuku, mukadzi mutsvuku chayo. Kwete zviya zvekuti kwanzi ndinombowedzera zvemafuta zvowedzera zvacho. Aiwa mukadzi akwana. Anoti akishoti heya yake. Iye pachake hana kumbofamba here kwavabatsire kuti anzwe kuti chii chiri kukonzeresa. Ari kutofamba indi ari kutosangana nezvakagara atoudzwa kunzi anditi wakaudzwa zvakati. So munhu uyu aitaura newe ndiye akasiya aita zvinhu izvi. But dambudziko ripo manje ndiri kuti akaita sei? Akafa. But mese mari kunzi takubatsira manje. Ende imwe nhamba yekufa kwevamwe vanewe inhamba yekuda kuzama kuona kuti zvandakanzi ndabatsirwa zvaitere, but paakanzi abatsirwa ari kuti ndakauraya. Baba Isabel, ababati hana here hama dzaakakwanisa kutaurira dambudziko rake? Ari kuti inini kunyangwe ndakaudza hama ndikadziudza hama idzi shoko rinofanira kutodzoka back kuna baba kuti ndo zviri kutaura mwana ende richasvika kuna mai nene vacho nhamo dzangu nematambudziko kunyangwe chikaranga changu ndopamba kuti pandodzoka udzoka polisi ndibatsirwe, but yadzoka ichitema kuti mumusoro mababa vangu ivavo dai dziri dzimwe nyaya dzisina nyaya iri kusanganisira iyi ndakwanisa kuzvitaura ndinopadzoka sei pamba apa amai vanenge vachiti uri kupa mamai vangu uroyi apo vakafa. Yes. Ivo gogo pavari kudzoka vachitaura nemwanasikana uyu vari kutaura vachiti ivo nhamba yevarume vanofanira kakuuraya haisati yakwana. Pane here nhamba iri kutaura nagogo kuti inofanira kusvika pakati? Havasi kutaura nhamba, vari kungoti nhamba yangu haisati yakwana. Nhasi anenge ari pachirongwa natete kuda achizvitaurira ega. So mukutaura kuzama kutanga nyaya iyi nekuzouya pachirongwa chatete kuda kuzama kuti ndiye anenge akwanisa kubatsira munhu uyu ari kutsvaga rubatsiro, but dambudziko racho manje testirani yacho yekuti mota kana yagadzirwa road test kuti kana yagadzirwa poison haitesti nerurimi. Yes. Anosara achiudza vamwe kuti no inouraya kana ndaiuraye ndevamwewo kana uchinge apa tichaziva sei kuti mwana uyu aporeswa abatsirwa ndiani achaenda kuno? Sorry Zimbabwe, but muri kuona kakuti mamiriro yaleta zvinhu zvacho matari kuponi muno muharare. 0713 938 538 0713 938 538. Ndiri kuona maziso ari kuya pa WhatsApp platform, ma-emoji emaziso ari kuchucha misozi, wantu ari kulira. Honorable Charles Mufari baba mumu Magonatani, icho chemuharare icho kutaura chokwadi kunyanya kune vana mama kana masvika panguva yekuti zvemba zvaramba edzai kuenda kwamunoenda nevana nokuti tarisai dambudziko rakaiswa pamwana akasiwa neumwe amai ende zvinosiririsa mufunge. Ndimutsoka mai Makoni, Kennedy Mangenda, Victor Katiyo, Robert
veremo Israel Tembo prominent mandombo Desire Chigwededza Moses Mabande Miriam Charoveza Prince Muningiwa Rufaro Kamanura Kelvin Joao Regaisa Moro Gwaya Elias Armando Prince Peter Zulu tichaona Kambua tichaona Makwerere ndinozi the radio inspector Shekman Matono pa Cranboni ya pakaipa baba havana kukanganisa kutora mwana wavo kugara nemwana anditi chokwadi iwo step mother havana kumbosungurudza mwana hey gogo ava vaigara pamba apereka kana kuti vaipota vachishanya no gogo vanofanira kunge zvekushanya asi vanoya pavanoda kumwana wavo ndopa vasangana nemusikana vachimudza mashuku kuti ndiri kuona wanano yako andisinyatsonzwisisa yes ndingakuti zvakakwana chezo muri yeZimbabwe munyatsonzwisisa mukadzi uyu akutaura ega iye Nasi Manero icho chemuHarare ndashaya zvekutaura ndinonzi T1 pakuwadzana extension ndiani achabvuma kana panzi mudzimai uyu abatsirwa kuti aende kunoona kuti chokwadi kubatsirwa kwaitwa zvaita here nopeti chabeta watumira message but ari kulira ndiri kuona misosi iri kuburaka ma-emoji akulira 0713938538 hey mukadzi uyo ngakasire kubatsirwa kana kuiswa pendi tsvuku kufesi kuti timuzive nokuti anotipedza please nachema zvangu gogo vari kukonzeresa kudaro nhamba yavo yakwana ngavachirega kudaro ndapota ndimutsirewo katinashe gotora Rufaro Kamanura Shekman Matono Israel Tembo Prince Muningiwa Lucky Makanjera Miriam Charovedza Victor Katiyo Robert Veremu Esther Kanengoni Tawanda Takunda Mashiza Desire Chigwededza Peter Zulu Innocent Manyoso tichaona Makwerere Kelvin Joao Regaisa Moro Gwaya Alfred Mafrado Madai kufamba Elias Armando Silas Kamutimbe ndinonzi Nobel ari mugutara rakaenda kwaari kuenda akaenda kupi neku ubatsira iyo atikati chi ndiana rozonda zvakaoma kanyemba nabhozho tinopera blessing kobulawayo paRose Kembi shuwa amuna amara ende varume vagara vari vashoma eitikwa gamba renyika kana ararama ndinonzi Ashmo Hove wegokwe 4 minutes past 11 like zaniti bakakodyura mata ndiri kudzoka manje Faith Makoni zvisikwa zvese ai papa aiwa ndikumbira wa president Mnangagwa kunzwisana vamwe nekusvika vatari vachiti kwanzizvo mwana uyu ndiwe pana pasi wako chicha shamsira neniwo ndakatosikwa kana kutorarama ndichimwa mukaka wambuya vangu zamura amai vako iwe ndorisingatotenderwe kupinda mumurume mumuzukuru wangu nekuti uyu muzukuru wangu okay angari mashuka kuti asinge akurema pakuchinjana kuratidzana zvishandwa kuzi kana kwanzi kuri kudiwa hama yemunhu chaiyo anombonzi hama ndiya so vakada singa vapesana mashoko so Muroora akaudza murume wake asi zvanga zvakuitika ndezvekuti kana vakarara dzimwe dzenguva amai vane mamwe mashoko vakatotaura kuti izvo kutori nevamwe vana vanotopiwa kana mukaka wegava zvikanzi mama mune chokwadi ri mwana wake pa mukaka wegava zvikanzi andiri kuti anopiwa negava dzimwe dzenguva anenge chirwere chaari kurapwa wobvanza anorapwa nemukaka wegava asi kwero ndinomboti ndomupa mukaka wegava zvikanzi so vadaro mwana uyu vanga uchitikana vakarara vanogona kuwana mwana uyu ari kumakumbo kana kuti ari panze zviya zvokunzi iwo pachavo pese panobva mwana panga akarara 7 months havamunzwi vanogona kuzopepuka kuti vachida kutobuda panze voona kana mwana ari kana kuti atochema ari ikoko ndipo unonzwa kuti mwana hasi patiri woita sei rimwe zuva vakatonokerwa zvekuti pamusha kumusha vamwe nevamwe vanenge pane kurata dzimba 4 vamwe nevamwe vari mumba mavo vanhu vari kutonzwa mwana ari kuchema ari panze but ani mwana panapa ndiwo chete votononokerwa kunzi ei tine mwana ari kuchema panze asi mwana wenyore mwana munaye rudaiso mwana amupi rudaiso mwana ndiye Muroora akatombosvika zvekuita sei zvekuyamwisa mwana achiti zvinoita here but akasimbiswa nevanhu akatanga kuyamwisa mwana
vachivati isusu tofana kuti tiite sei tibatsirwa mukoma KB vanhu vandiri kutaura vakasvika muno muHarare musi weThursday kubva kumwenezi vapinda muno muHarare vane kwavaida kuenda kwavange vataura but nhamba dzacho dzange dzichirema okay ndokubva vandibata kubata kwavakandiita inini pachangu inini ndanga ndisiko kubasa vakatosvika pano pagedhi ndovasvika pasecurity ndopa ndakafonerwa kunzi tine vanhu pano vari kukutsvaka ndobva ndasangana nevanhu ava ndasangana nevanhu ava ndopakatora masviko kuti ndodambudziko ratinaro asi chinhu chandiri kutaura mukoma KB chinorwadza nechinoshamisa mwana uyu mukamuona mwana ari kuita senge ari kuda kusanduka sokutaura kwacho kwavakazoenda iko zvinozvi musi wapinda muno muHarare vane kwavakazoenda kwavakaenda kwacho ikoko vachisvika chinobatsirwa zvikanzizwa shoko randitaura riri kumbonzi vakanzi izvo muri kuramba kuti mwana apiwe zamu rangu inini hazvishamisi kuti harichisirire mukaka izamu rekuvaraidza chete harisiri mukaka ko vanopiwa mukaka wegava ndo pakabuda mashoko ekuti kwavakaenda mwana uyu anotoyamwiswa pagava zvaanoyamwiswa pagava mwana uyu anga asingafaniri kusvika patuka kuve chimwe chinhu chinoda kushandiswa mwana uyu mukamuona mukoma KB but ivo vanotaura vachiti patabva naye kumba asi zvanga ari vakumburutsa kuti vamuyamwisa vese pamakumbo vari kuona makumbo akuti asingonzi andi makumbo akati asekumberi chifamba auti asingarida kudzoka kuti asekumashure maziso aya akadaiwo kuvhurika adai sondeka auti asingarida kumira kuti asingarida kuchinjika so mubatsira chero achiti iye tinogona kubatsira zvimwe but izvi zvakuitika zvekuti maziso akuchinja nemakumbo akutanura maybe kana kune vamwe ndinokumira kuti maite sei vaivabatsire asi zvokubvisa mhepo nosikwanisa but kuti mwana uyu mitezo yakushanduka iyi ichinjike iyi ndokubva vafonerwa vari kumubatsiri nani navamwene regai kubatei muromo muroora akazofonerwa nevamwene vari kumubatsire timbopinda muchitoro nevasawira vedu vomboisa magetsi baba Isabel muri kuti vamwene vakazofona kumuroora pamwe chete nevese vanga vane muroora vari kumubatsira vakati kudini right vafona kudaro murume nemukadzi wake ndo vane madandakadzi wavo nemwana wakuno kuHarare murume achibva ati kumukadzi wake usavavanzire ngativazivise kuti tiri kupi yes ndobva vazivisa tiri kupi tiri kuHarare right zvavakataura amai avanotaura kuti vari kutevera avanotaura kuti vari kuuya anditika vakangotaura kuti ano tiri kuHarare nezuro amai vachibva vapindura kuti vafona akanzi ndiri muno muHarare makati muri kupi ndoda kuuya kuzoona mwana havana kurambidzwa ndobva wasvika munzvimbo yanga nechechi nezuro pane imwe nzvimbo yapindirwa chechi amai pavakasvika vakasvika vanhu vari pachechi mai vakaramba kupinda pachechi vakati ndauya kuzoona mwana muzukuru wangu handira kuya kuzopinda muchechi ndine urombo mhuri yeZimbabwe izvezvizve mamwe mashoko atiri kugabishira panapa ndiri kuti mwana makumbo akaruta singaruta sei auti asingari kudzokonuka asati asvika uyezve maziso kana makatarisa haana kusisa sichiri kudaizvo anti asingakaita sei akarereka vachibva varamba so nhasi kuseni kwanhasi amai vanhu ndopavamuka vachipopota vari panzvimbo yechechi inenge vane vamwana vachipopota vachiti mwana uyu munoziva here kuti ari urudzi rwani ndingangoti vakatanga nezuro chechi isati yapera mwana munoziva kuti ndeurudzi rwani here ende iwewo kunuku mwanakomana wavo wakauya kunuku wakauya kuzoitei chii chawakauya kuzoita wakandiudzera kuti kuenda kupi saka wakananga inini handiti kubva iri mimba ndaita tsika nemukadzi wako kusvika nhasi apone nhasi ave mwana wakubuda munzvimbo yemwenezi kuenda kuHarare zvandisingazivi vanhu vepachechi hapana akapindura mwanakomana wanga chimbochidzira kuti sori mama ndaifunga kuti zvimwe ndakura ndikagona kukuremedzai ndosaka ndauya kunoko so amai ava vachibva vati inini kana mapedza zvamuri kuudza mozondiudza tozodzokera tese musi wauri kudzokera ndo musi wandiri kudzokera so kutaura kuno kwandiri kuita amai ava vari panzvimbo imwe chechi ine mwana wavo nemukadzi wake
amai pavaipopota nezuro vachipopotera kamwana vaive kupi? Vaive kunzvimbo yecheko panopindurwa chechi. Ipapo ndipo vanga vari. Vakazokwanisa here kupinda panoitirwa kachechi vakaramba vari kunze. Ende zvavaita manje kupopota kwavo vaiti munhu ari kupinda pachechi kana munhu ari kuda pachechi vakutotanga kutaura navo kuti mwana wangu ini ndanga abvapo kuya panapa pachechi panapa ndo pana baba vake here panapa. Kune hama yake here kuno hama dzake dzisakadzisiya uko sei yakauya kuno vachingopopota zvokuti kwakatumirwa vamwe vana vesangana kuti no imboonai chii chiri kuitika. Mubatsiri wepachechi apa ari kuti kudini kubudikidza nedambudziko rakatasana nemwana rokuti ari kushanduka maziso pamwechete nemakumbo. No ari kushidzira kuti dambudziko isusu tinoona dambudziko rinogona kutopera asi dambudziko rari kutaura ndere kuti kumwe kushanduka kwacho kwekuti dzimwe dzenguva kana kuri kuti makumbo atarisa kumasaidhi tingira kuda Mwari vaite sei vapindire asi kuchinja zvanga ari mwana iko zvinozvo akutochinja kana uzamo arisiri kumanikidza nokuti dzimwe dzenguva angaita zvekutosindirwa iko zvinozvo akutasinga tomboyamwa. So tichanzwa kuti kubva nezuro kusvika nhasi nyaya yapapi ndichaitevera. Ya zvakaoma. Muri yeZimbabwe muri kunzwa kuti amai vakatevera kakobva kumwenezi vachiuya kuno kuHarare vachishedzera kuti ndauya kuzoona mwana ndauya kuzoona kamuzukuru asi vakaramba kupinda muchechi maibatsirwa kamuzukuru vanga vangori kunze vachingopopota vari ikoko. Munofunga kuti chii chapaka kuti vamwene vatevereka kumuzukuru apo ndivo vakawanikwa vachinwisa kamuzukuru kazamu ravo zvikanzi haiwa kachi chinoshamisira ini ndakatoitwa izvozvo.